Less than 5-kilometer drive from Beitbridge along Mutare Road brings you to a unique work of art. By simply using empty bottles of super beer and dragon cans, this man was able to come up with this eye-catching house, which is an envy of many locals. And according to Gagen Mazinyanye, who constructed the plastic house, it took him 3 months and quite a number of bottles to construct this beautiful structure. Aiwa ndofara ngezvakaita mwana wechidiki, mwana wechidiki chaiyo, asi zvakaita izvi zvinotisimudzire nzvimbo yedu. Nozwa kufara ndizvo ngekuti inzvimbo yakadzikira ine nzara, asi kana achiita zvakadai tichiona vamwe chiuyawo chifara ndezvaanonga achiita zvibasa remaoko rake ka. Zvinhu zvinozwa kutifadza kuti mwana wedu waitawo zvakadai mukati mwenzvimbo yetiri. Saka tinozwa kufara ndizvo chaizvo. Unogadzire macheya anoshamisa, macheya aya emurara aya. Mungasvike apo munotoona macheya anogadzira akanaka. Nekuti izvozvi zvipatori nemurungu akatoita fund this project kuti inge ichibudirira tichiisa zvinhu isusu kana tine zvinhu zvedu zvatinogadzira like muyudziri muno manditi togadzira madomets tichiruka mabhegi etsanga nei tichazoya tichiisa parodhi ipapapa vanodarika nerodhi vachionawo kuti ndo zvinhu zvatinoita kunoku kumanikaland kunoku kunzara kuno. Ini ndinoitwa Gagen Mazinyani, ndinogara muvillage yewatonhorai muchimanimani west. Chivakwa chamuri kuona ichi chakagadzirwa yemaSUPA echibuku. yemaSUPA aya anobatanidzwa achijoinwa newaya, tying waya pakati. Joinwa kuti aite chibato chekuti ukwanise kuzorufa inenge iri row. Muri kuona panenge pane 3 marows aripo. MaSUPA ari apo anokwana 2500 ari paroof chete. Pasiwo aya madroppers amuri kuona ndaiti pakugadzira pakujoina paya ndaicheka zvimwe zvigubhu, saka matops ezvigubhu izvozvo zvepamusoro zvandaicheka zvezvigubhu izvozvo ndozvo ndaijoina futi zviri 2, chekumusoro chimwe nechekumusoro chimwe chechigubhu ndozvijoina zvomeka kakaita kachubhu kamuri kuona pamadroppers. Pakati panopfekerwa muti woisa kumuvharo kumusoro nepasi woroera zvipikiri tichisungawo nerwodzi sezvamuri kungoonera. Izvi handina kwandakazvidzidza, ndingadi kunyekwa zvinhu zvakangouyawo mupfungwa dangu ona kuti zvimaSUPA izvi zvinenge zvinojoinika ende zvinenge zvinotoshanda sezvo zvinhu zvisina basa nekunge une pfungwa yekuti unenge uchicleana environment at the same time uri kuti utogadzira zvimwe zvinhu nezvinhu zvinenge zvakangoraswa. Sense of recycling. John Mukandatsama, Drumas Media, Beitbridge, Manicaland. Drumas Media, taking you to another level.